Haiwa muri yeZimbabwe, nhema dzinofamba dzichiparidzwana sengezo Tshabangu dzazobuda pachena manje. Nyaya dzanofamba achiudza vanhu achitaura nyaya dzekugadzira nyaya dzekufoma dzazobudiswa pachena, nokuti nhasi hapromisi Mukwananzi anyasi kumubudisa pachena, anyasi kumusiya asina remuromo, anyasi kumusiya asina kana remukanwa, nokuti abva anyasi kumuprova wrong pamashoko nemapublications anenge achiita enhema. Haiwa, kusangana zvekare kwatiri kuita pano paYTS News Live, patinokupai maupdates enews, latest news dziri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe nemaguta akapoteredza. Saka kana inga iri first time yako kuona mavhidhiyo edu, tinokurudzira ubaya pakanzi subscribe, ubva walike video. Kana unga wagara ukasubscribe, aiwa ingo yako yandokupa kuti ubva walike video rinori, ubva waramba uchinzwa nhau dzatinenge tichikupakurirai. Muzuva ranhasi, aiwa promise Mukwananzi anyadzisa mukomana anonzi sengezo Tshabangu, nokuti pane marumors aifamba achitenderera achiti promise Mukwananzi abviswa nemukuru webato reCCC spokesperson. Pane marumors aifamba achitenderera nokuti pane post yakanyogwa nasengezo Tshabangu achiti, this morning I received a call from this young man after he was unjustly removed by CHAMISA from his post. He complains about CHAMISA's leadership style and he wishes to talk to me, and I'll create time for him as I am done with my by-elections. Aiwa muri yeZimbabwe, iyi ndo post yainge yapostwa nasengezo Tshabangu achitaura false news achiti aiwa mukomana promise Mukwananzi abviswa paspokesperson napresident Nelson Chamisa. Saka rikatinzwa promise Mukwananzi azoya achipindura achiti kudii, achikontradicta nenhema dzanga dzichifambiswa nemukomana anonzi Tshabangu. Saka azosvika nobva akanyora akati, please note that this is false and unfounded. I have not been removed from any position, and I have never ever in my life called this charlatan who is working under ZANU PF instruction to destroy the movement that so many have sacrificed so much for, including paying the ultimate price for Zimbabwe to be free. I remain loyal to the struggle and I submit myself fully, without any equivocation, to the able leadership and guidance of our President Advocate Nelson Chamisa and the CCC Zimbabwe Party. My loyalty to the struggle, to the party and the President Nelson Chamisa is not based on me having a position. It is based on the value, proposition and the disposition of the prosecution, a just and a legitimate struggle for the total liberation and ultimate emancipation of all our people. Saka ndo zvaauya achinyora achikontradicta nezvanga zvichitaurwa nemukomana uyo anongoda kuuya achizongokonzeresa havoc, anongoda achingoya kuzongokonzeresa kusawirana pakati pevanhu uye mukomana anonzi Tshabangu. Saka muzuva ranhasi mukomana anonzi Tshabangu abva aprovwa wrong panhema dzake, abva yakabatwa red handed, nokuti idhei anga achinyepera uyo mukomana Mukwananzi achiti akandifonera achiti ndabviswa pachigaro. Saka sezvatiri kuona kuti mukomana anyadziswa, chimbotiudzai kuti munofunga kuti kudii pane vanhu vanongoda kuuya vachizongwesa havoc pane opposition ine vanhu vari kuwirirana, opposition inotungamirirwa naNelson Chamisa. Saka ndikatimbonzwa kufunga kwenyu kuti munofunga kuti kudii. Saka munokwanisa kuenda mucomment section motipa muono yenyu. Kana mamusati masubscribe masubscribe, kana manga musati malike video pamwe chete nokushare. Tinotenda. Saka tosangana pane video rinotevera.